Anirulle, Nodza Power come again. Yeah, yeah. Alright then, Nodza Power come again. Ndinoziziva ndizi type yako vakaipeyi kuti ndive wako seupenyu hwese ndova pasaidi pako rechikwini ndova chikingi chako. Ndinoziziva ndizi type yako vakaipeyi kuti ndive wako seupenyu hwese ndova pasaidi pako rechikwini ndova chikingi chako. Ndinoziziva tienderani asi moyo yedu ngairoverani iwe neni tidanane rwendo rwerudo tifambisane. Handina chandinacho rudo ndicho chega chino chandinacho. Ndinotambura pauri ndindaperera. Ndinoziziva ndizi type yako vakaipeyi kuti ndive wako seupenyu hwese ndova pasaidi pako rechikwini ndova chikingi chako. Ndinoziziva ndizi type yako vakaipeyi kuti ndive wako seupenyu hwese ndova pasaidi pako rechikwini ndova chikingi chako. Une ganda remvura ndinovara kana kandipindura. Usaninyararira ndapota usanishayinira. Ndipeuka mukana ndinovara kana tikawirirana iwe neni tikadanana seupenyu hwese tichinzwanana. Undizvarirawo vana vaviri kana vana rudo kunzanana ndinovara kana tikawirirana. Ndinoziziva ndizi type yako vakaipeyi kuti ndive wako seupenyu hwese ndova pasaidi pako rechikwini ndova chikingi chako. Ndinoziziva ndizi type yako vakaipeyi kuti ndive wako seupenyu hwese ndova pasaidi pako rechikwini ndova chikingi chako. Ndinoziziva tienderani asi moyo yedu ngairoverani iwe neni tidanane rwendo rwerudo tifambisane. Handina chandinacho rudo ndicho chega chino chandinacho. Ndinotambura pauri ndindaperera. Ndinoziziva ndizi type yako vakaipeyi kuti ndive wako seupenyu hwese ndova pasaidi pako rechikwini ndova chikingi chako. Ndinoziziva ndizi type yako vakaipeyi kuti ndive wako seupenyu hwese ndova pasaidi pako rechikwini ndova chikingi chako. Mr. Click.